Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu. Please post my story makavigo chitupa changu. Ndine nyaya yangu yandinayo. Ine hangu handisi murevi wenhema ndokusaka ndakavengwa nevanhu. Ndinonzi mafira kureva. I tell it as it is. Hama dzangu ini ndazosvika pakuneta. Unotanga uchapretenda uchiti zvose zviripo, but pari zvinozvi life yangu mukoma hakuna kana kwairi kuenda. Kugara mujoni kwava kungogarirawo nhamo. Vanhu vanokuudza about morals, ivo vanenge vakagara murugare vachikuudzai kuti ye morals, you are supposed to have morals as a human being, but inini ndasvika pakuneta. Ndaneta nekuramba ndichingoona mhuri yangu ichitambudzika. Ndokusaka ndakazviudza kuti gore rino ra2026 aiwa isusu tava kutongoti chero zvazvaita, chero zvikanzi tanamata Satani zvakatongofanana, kunyangwe zvikanzi tatukwa nevanhu zvakatongofanana, because zororo racho richazouya rini. Apa ndava kutoda kutopinda mu40 years mukoma handina kana chandiinacho. Saka kubva gore rapera iro ndopandakatanga kupatrola mumastreet ndichiedzawo kutaura nembinga kuma inboxes avo ndichiti vange vachindibatsira. And no, I am not even ashamed about zvinhu zvandinoita. Vamwe vanokwanisa kuti murume mukuru ane 40 years haunyari here kuti unge uchikumbira vamwe vanhurume sewe kuti vange vachikubatsira kukutengera motikari. Ine handinyari, because hanzi kana ukanyara haufe wakahwina. Kutoti unge uchitobatsirwa nevanhu especially vane mari dzavo, chitobuda pajekerere wotovazivisa kuti unotoda wokuti unge uchibetserwa. Ini kana tsamba, ndine tsamba yangu yandakatonyora yandakangomirira kuti ndikangowana address yevamwe chef vandinoziva kuti vanobatsira zvikuru ende vane moyo wakanaka, ini tsamba ndinoitumidzira vange vachindibatsirawo, vange vachindipa motikari. Nonsense dzose dzekuti Mbinga dzakaromba dzinopa vanhu motikari this and that. Futsek, ininiwo mukomanashi ndiri kutoida motikari. Kuchechi kwedu ndinoenda kumasowe every week, ndinotsanya, ndinonamata, ndinopfugama pasi nemabvi ndichikumbira kuna Musiki kuti dai Mwari machiita kuti ndige ndichisanganawo nembinga yangu, munhu anokwanisa kuzondichinjirawo upenyu hwangu, nekuti pasina mbinga upenyu hwako haumbofi wakachinja. Zvinhu zvakati zvandiomera pandainge ndiri kuZimbabwe, ndo pandakabva ndachizoyambuka border ndikabva ndachizouya muno muSouth Africa like everyone else, ndichiti kana ndauya kuno Mwari vachazondivhurirawo madoo, zvinhu zvangu zvikatanga kufamba. Mukomanashe ndakagara muno muJohannesburg, basa kungoita mapiece job, ndikamboshanda security uye zvekare ndikamboshanda pamwe patailoda cement mukoma pakambani ipapo painge pasina maforklift, tailoda matrucks cement usiku zvakaoma kudaro. Ndinonamata, ndinotsanya, but what I have realized mukoma is that muupenyu kutoti unge uchitobudirira unofanira kuva nema-connections. As long as uri munhu anenge achingorarama nje usina ma-connections haufi wakabudirira muupenyu. Ini ndaneta nekuramba ndichingonzwa maprofita vachiti imi baba mune mhepo asi nguva yenyu ichakwana. Neniwo nditori muprofita. Bitterness yangu kuudza ichokwadi yakatangira pakafomiwa bato reCCC, ndo panotangira bitterness yangu. Before you judge me, inzwai nyaya yangu zvezere. Pakafomiwa CCC kuno kuJoburg, ndisu vamwe takatombozama kuorganiza vanhu, ndikatotengawo chihovhorosi chandakatenga, ndakatonorowa piece job ndikanokura pamba pevanhu ndichidzura bundo, ndokubva ndachizoti ndapiwa mari
ndikabva ndachizoenda ndikanotenga chihovhorosi changu nechihelmet changu zviri zveyellow nemajombo eyellow. Nemudzimai wangu ndakamutengera hovhorosi yake. Paipe tainge tichitozvidza kutoti iyi iwin haisi lose. Nguva yakati yakwana mukomanashi mudzimai akaita sekunge achadzingwa basa. Ndisu uyo takamhanya tikaenda tikanovhota, but hii instant regret. Ndakaona kuti ndainge ndatambisa nguva nemari, because tichibvako taitarisira kuti zvinhu zvichamira zvakanaka, but hii takazotoona kutoti hakuna. Saka pandakazotanga kugara pasi ndichiona ndichinzwa kuti vanhu vacho avo vatakaendesa kuparliament, right, kune avo vanga vachindituka. Iwewo wanga uchindituka mucomment section, wakasika kundituka usati wanzwa nyaya yangu. You remember kuti tine vanhu vatakaendesa kaisusu kuparliament tavavhotera, vakazoita sei? Handiti vakapihwa motikari, vakapihwa mazimari. Ipapo pandakangonzwa zvichingonzi kune vamwe vanhu vari kupihwa motikari, ndikabva ndati chinyika ichi chishit country. Kana ukasatoitawo zvekutonamata mbinga, unofa uri mupurwa usina kumbogara wakaidhiraivhawo motikari. Saka kana ukada kutarisa vanhu chaivo vane focus in life ndo vari kutengerwa motikari, vari kuvakirwa dzimba, asi vanhu ava vanenge vachiita sekunge vane kakushora ndivo vanhu vasina chavainacho. Ende izvo zvekunzi ningi akazofa hakuna munhu asingafi, whether unofamba netsokoyota kana kuti unofamba neford raptor, tose tichangozofa. Chisystem chekuti kana munhu akangofa ari famous, kana kuti munhu ari famous akanzi arwara nekensa, kana kuti upenyu hwake hukadhakwa mushure mekunge apihwa motikari, mobva mati mbinga dzekudii? Kumba kwenyu kune mbinga here? TCA isusu tijoine, kana tikajoiniswa satanism TCA tijoine. Ini mupfungwa dzangu kikikikim handingazoudzi mukadzi, but mukomanashi iri nekutaura chokwadi. Pane umwe murume wekuti kana ndikamubata red handed ari mumba mangu nemudzimai wangu vachiseka bonde, ini ndinotogara pasi ndikatoombera maoko ndichitotenda mukadzi wangu ndichiti aiwa mukadzi wangu, uku ndokugonazve, ndokunonzi kuhura uku. Pane vamwe varume vane mari vekuti kana ukanzwa zvichinzi ari kuhura nemukadzi wako unotomuridzira pito kuti aiwa maita zvakanaka chef, mapindawo mumba mangu. Nekuti kuhura kwaanenge achiita nemukadzi wako zvinotounzawo maropafadzo mumba mako. Vana nhingi vaingohurirwa nevakadzi vavo asi vakangodzitengerwa motikari. Ini mukomanashi ndo basa rangu randinoita pasocial media, ndichishandisa iyo wifi yekukumbira. Ndinotozviziva kuti nguva yangu ishoma, ndikangowana mukana pandinenge ndichishandisa data ndiri pafree mode, ndinongogara ndirimo mumapage evanhu vane mari dzavo. Kunyange mukati inonzi booty leaking, yekuti unenge uchinyengerera vanhu vane mari, hazvina hazvo basa. Ini ndichatonyengerera kusvika zvanaka. Shungu dzangu mukomanashi ndedzekuti dai ndakwanisa, kana ndikangokwanisa kuwana mbinga inonditengera motikari, kunyange zvikanzi inenge iri Aqua kana kuti Honda Fit, ndototangawo kutoita zvemushikashika. Life yangu inenge yatochinja, nekuti vose vanondijaja hakuna kana munhu anombofa akachinja upenyu hwangu. Munoda kuti ndige ndichiromba here? Ndichirombera chiporofita because ndinoporofita, but vanhu hamudi kubhadhara. Kana kuri kunzi tikakubatsirai munongoenda hamuzodzoke futi. Vazhinji venyu munoti mbinga madhimoni, but kunemi munoti mbinga madhimoni. Ndinoda kungokubvunzai mubvunzo wekuti kana idzo mbinga dzacho vari madhimoni, kosei vana papa vari busy kuwirirana nekushamwaridzana nadzo mbinga? Vane chavanoziva pambinga chamusingazivi imimi, but nekuda kwekuti mune mind of a poor man, munongogara muchingofunga zvisina basa, urombwa kuita sei. Munhu wose ane decision yake. Patori noumwe journalist wandisingadi hangu kutaura nezita, anenge achingoti nyenyenye corruption yekudiko,
achingotipa mamorals, but tinotozviziva kutoti atoriwo neshungu dzekutodawo kutoti dai apihwawo motikari nadzo mbinga idzi. Saka I think my dream nearly came true. Pana rimwe zuva mukomanashe apo pandakaenda page rembinga paitika kamwe kacontroversy, vanhu vainge vachitongobhasha mbinga yangu iyi, ndikatoendawo paFacebook ndichida kusapota, then ndokubva ndatongonyora zvandakanyora in support of mbinga yangu iyi, ende mbinga yakabva yatolaika comment yangu. Ndakabva ndatotanga kutotsanya ende ndikatoroteswa hope. Muhope dzandakarota chiporofita chacho ndakaona achinditengera Ford Raptor, uye zvekare akasponsor muchato wangu, nekuti nemudzimai hatina muchato. Ndakangotorawo mudzimai wangu nenzira dzechivanhu, but kuhope akanditengera Ford Raptor yainge yakanaka iri yeblue ine ka nice design nemaballoon tires, yainge yakanaka motikari iyoyo. Akandipa maki akati chenda unotora Ford Raptor yako, uye zvekare ndakamuona achindisponsor muchato wangu. After asponsor muchato wangu nemudzimai wangu, ndakamuona ava kutipa matickets endege. Ndikati chef, muda kuti tinge tichienda kupi? Ndikabva ndaona kuti pamatickets painge pakanyorwa kuti tiri kuenda kunyika yeMaldives. Ndikamunzwa achiti you have suffered enough, inguva yenyu yekuti munge muchimbodyawo rifa renyu. Ndakamuka ndichidikitira, asi ndakanyemwerera mudzimai wangu akandibvunza kuti kochi. Ndikangomuudza kuti pane zvakanaka izvo zvandakarongerwa naMwari. Hope idzi ndakadzirota mainge muri muna December. Saka rino gore mukomanashi ndiri kutouya kuzotodefenda mbinga, ende ndichange ndichitodzidefenda mucomment section, ende ndinodzokorora, ende ndinokwanisa kutotaura kana ndakatobata microphone ndichidanidzira kuti nyika yose inge ichindinzwa zviri nani, kuti unge uchinzi wafa uchifira hako muFord Raptor, kunyange zvikanzi wafa nekensa, zviri nani kubatwa nekensa uchifamba neFord Raptor. Unotoendeswa kuchipatara neFord Raptor iyoyo. Vana vako vanosara vaine nhaka yemotikari plus ine history mudzinza. Zvinoreva kuti muchazova muine history yemablessings emaropafadzo, kuti baba vedu vakatengerwawo Ford Raptor. Saka kana vonamata vanenge vava kungoti Mwari vababa vedu avo vakaita kuti baba vedu vange vachizotengerwa Ford Raptor, chitinzwaiwo muzuva ranhasi. Zviri nani kufa uine Ford Raptor than kurarama kwenguva yakareba uchishandisa tsokoyota. Munozviziva kuti tsokoyota zvinomirira kuti kudii, munhu asina kana motikari, but online anenge achizviita sekunge akapenga. Kunyange mukanditi ndiri stupid, kunyange mukati madzibaba hamufungi, but inini sarudzo dzangu ndatoita nechekare nenyasha dzaMwari. I believe kuti one day ndichasangana nembinga, ende mbinga iyi whether yakaromba kana kuti haina kuromba, izvozvo handinei nazvo. Ende I believe kuti chiporofita chandakapiwa naMwari ndichadriver Raptor iro rinogore, ndichasponserwa muchato wangu, uye zvekare upenyu hwangu kuchachinja. Ndo nyaya yangu yandiinayo yandiunza pano. Kunyange mutsanyo wangu wandakaita wegore rino ndakati Mwari, iko zvinozvi ndagadzirira kuti ndige ndichizosangana nembinga iyo yamakandirotesa kuti munge muchizondipa kwandiri mbinga iyoyo. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kana muchida ndimaketereiwo ka page rangu kuitira kuti mbinga izokwanisa yandiona kuti ndirimo muvanhu vanoifarira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo vari kuti vanogara muJoburg. Vari kuti ivo gore rinori vari kufunga kuita mavideos vachirumbidza mbinga yavo iyoyo yavanofarira. Hanzi zvimwe kuda kana ndikawanawo video 1 rinoitawo viral sezvinongoita vamwe vanhu, hanzi ndine tsamba yandakanyora ndichavaverengera vange vachizondibetserawo. Hanzi ndiri kuda motikari, vari kuda kusponserwa muchato wavo, uye zvakare vari kuda kuendeswa kuMaldives,
for a holiday. Hanzi izvozvo zvega zvakawanda havana basa nazvo. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Munoti kudii nenyaya yavo. Hanzi ini zviri nani kuti ndife hangu nechirwere checancer than kufa ndichifamba netsokoyota. Regedzai iti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo mukoma nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Upenyu hwangu hwakakanganisika mushure mekunge ndaenda kuDuke and Slay nebest friend yangu. Tiriko kuDuke and Slay ikoko mukoma. I saw a lot of stuff. Saka padhuze nepatainge tiri painge paine vamwe vakadzi vechikuru. They were having a nice time. Mind you, this happened kunoku kwandiri kuEurope. Saka I then got interested in those women because vaitaura nyaya dzemidzimu. Mukukura kwangu mukoma ndine zvinhu zvainditambudza. Ndaigara ndichibatwa nemafits. Saka ndakazombofamba in secret, vabereki vangu vasingazvizivi, because vabereki vangu vainge vari vanhu vanonamata. Zvekuenda kudzin'anga nemaprofita vainge vasingatozvidi. Pandakaenda kun'anga ndiri ndega, that was when I was told kuti baba vangu vainge vakaponda munhu, and I wanted to believe that. Why? Because baba vangu ivo vainge vari musoja. Saka baba vangu vainge vari munhu aiva very violent towards other people, and pandakaudzwa kuti vakauraya girlfriend umwe mukadzi wavaidanana naye kuBulawayo, I was surprised because munhu ainge achindibatsira achindishopera ainge asingatombozivi history yefamily yedu kuti takatombogara kuBulawayo baba vangu pavainge vachishanda vari kuBulawayo. Pakamboitika scandal mushure mekunge vanze vainge vatorera umwe musoja ainge ari pasi pavo mukadzi, but it was just a scandal. Mukadzi iyeye akazongonzi abuda muZimbabwe aenda kuBotswana. Saka ndakaudzwa nemunhu ainge achindishopera akati mukadzi iyeye haana kuenda kuBotswana. This was after ndamuudza kuti yes, pane imwe nyaya yakamboitika. Baba vangu vakanzi vainge vadanana nemukadzi wemunhu, vakanditi yemukadzi iyeye munoti kune kumwe kunyika kwaakaenda. Ndikati anonzi akaenda kuBotswana. Vakati no, haana kumbogara akasvika kuBotswana kana muBulawayo haana kutombobudamo, akapondwa. Asi kwavakamuviga handisi kukwanisa kuti ndige ndichiona because kumberi kwangu kune rima ririko, handisi kukwanisa kuona kuti kuseri kwerima kunei. Asi baba vako ndiri kuvanzwa vachidhiga vachichera guva rekuti vange vachizomuviga mukadzi uyu. Saka mumhuri menyu mune mweya wengozi. Saka inyaya idzo dzaingotondinetsa because ndakatotadza kutonyora O-level ndikazonyora gore rinotevera ndichibatwa nemafits because ngozi iyi yainge ichida kubuda pandiri. Asi pakazongoya umwe murume uyo akanzi ainge ari vamufundisi, but manamatiro acho aakaita akasanganisa soda, akatora madota akandinwisa, mamwe acho akanditi ndige ndichigeza nawo. Kubva ipapo handina kuzombobatwa zvikare nemafits. Saka tiri kuDuke and Slay uku ndakabva ndachizototanga kuteerera conversation yavainge vachiita vakadzi ivavo because I was very interested mune zvavainge vachitaura, plus mapfekero avainge vakatoita waitozviona kuti vanhu ava vanoita zvemashavi. Ndakabva ndachizoenda pavainge vari ndikabva ndatanga kutaura navo. Saka umwe wacho akazondipa mafone numbers, ndakazodelita mafone numbers ake mukomanashi nekuti ndainge ndiine zvandainge ndava kusangana nazvo. Ndakaenda kumba kwake, ndaenda kumba kwake akabva achizondipa mishonga yekugeza nayo. Saka kubva ipapo mukomanashi kusvika pari nhasi ndinomurota mukadzi uyu. Anouya kwandiri, paanouya kwandiri anenge achiti ndiperekedze kune kwandiri kuda kuti ndinge ndichizoenda newe. Ndinoti kana ndikabvuma, musi wandinobvuma kuti ndinge ndichienda naye, kana tikangofamba kuda kweka distance kapfupi pfupi, ndo pandinobva ndachizoona sekuru vangu vakafa. Handina kutombogara ndakavaona
fesi yavo sekuru vangu ava. Vanokukaruka vanyuka kumberi kwangu kubva vati hakuna kwauri kuenda. Vanenge vachiratidza kuti vanenge vakatsamwa. Saka pandinozotarisa kwacho kwaanenge achinongedzera mukadzi uyu achiti kana tikangoenda kuseri kwegomo iro tinobva tasvika kunzvimbo kwacho, ndinoona kunenge kuine vakadzi vanenge vakawanda mukoma, vose vanenge vasina kupfeka, but vanenge vaita sekunge vanenge vabata mhuka mhenyu vachidya nyama yacho iri mbishi. Pose pandinomuka mukoma ndinonzwa sekunge murumu mangu munenge muine munhu anenge arimo. Ndakadeleta mafone numbers ake mukadzi uyu, but somehow ndiri kungoramba ndichingorota hope idzodzidzi ndoitawo zvekuita sei. Kunamata ndinonamata ende ndakakanganisawo kumixa kwandakaita kuzoshandisa mishonga apa ndichinamata. How can I stop this from happening in my life? Nekuti zvava kutondishungurudza hope dzandinorota idzi. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. But vahanzvadzi vedu vanoratidza kuti vane secret yavainayo yavasiri kuda kuburitsa, because pane imwe message inoratidza kuti message iyoyo vakainyora ndokubva vachizoideleta, but vakange vakataura nyaya dzenjuzu. Hanzi ndakaendeswa kuC, hameno zvavakanoitiswa kunjuzu, vachinoitiswa zvemanjuzu kuC, kugungwa. Saka kana zvichiita dzokai vahanzvadzi munyatsokutiudza nyaya yenyu, so that vedare vanyatsokubatsirai pamunenge muchifanira kuti munge muchizobatsirwa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Inini mukoma ndinosaboteja murume wangu. Akauya kunoku, he is a dependent kwandiri, ende ndikutoona sekunge zviri kutondinakidza kuti for the first time in my life ndava nesimba rakanyanya about controlling his future. Saka akada kuronga zvaanenge achironga, I am always pulling him down. Ndotoita sekunge zvinhu zvaanenge achironga zvinenge zvakatofa nechekare. I know that what I'm doing is wrong, but I am trying to protect my marriage. Zviri kutongondinakidza kuti iye ari pasi petsoka dzangu. To those that would want to judge me, mukoma, you don't know anything about my past. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our sister mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu. Nyaya idzi dzekuti unoenda wononetsana nemunhu waunenge waudzwa kuti ndiye ari kukukanganisira upenyu hwako. Pari tricky. Inzwaiwo zviri kuitika kwandiri. Saka mainge muri mugore ra2024, ende yambiro yangu kune vanhu vose vachange vakateerera nyaya yangu. Gore ngaritange, asi ngaritange usina munhu wauri kunetsana naye, usina munhu anenge achikukesa zvakare, otherwise zvinhu zvako hazvizombofi zvakafamba zvakanaka. Saka pandakaudzwa kuti painge paine munhu ainge achindigadzira asingade kuti life yangu inge ichifamba zvakanaka, ndakabva ndachizoti ndaenda kumusha for Christmas, ndikabva ndachizonwa doro, ndakabva ndachizoenda pamba pehama yangu, ndikatanga kumutuka, ndikamuudza kuti ndiye ainge achikonzeresa kuti upenyu hwangu husambofamba zvakanaka. Akabva achizoisa case pamusoro peupenyu hwangu, akati taona kuti unohwina here. Mukomanashi, jeni yangu yakazova jeni yakandirwadza kubva kumusha kwandakaita ndichisimuka uri musi wa 3 January. Ndakasangana nematambudziko, ndakarohwa mari mubhodha zvandainge ndisati ndakamboitwa munhu ainge aine passport. Takangofamba tiri vanhu vainge vachimgomiswa kubva mumesina kunosvika muJoburg. Shura randakazosangana naro mukoma nderekuti ndakangoti ndichingosvika pamba pandainge ndichigara, ndikatoona zinyoka rainge riri pagedhi
zinyoka iroro kuti rakaenda nepi handina kuziva. Ndakazoti musi watainge tavhura tikabva tachizonzi nemurungu tainge tichazodzikisirwa mari dzepay. Fungai kuti vamwe vachiwedzerwa mari, imimi muchitodzikisirwa mari dzepay. Gore ra2024 mukoma rakangopera, zvinhu zvakangooma. Saka kutanga kunenge kwaita gore rako ndokupera kwarinoita zvekare. Saka kana ukaudzwa kuti pane munhu anenge akakugadzira, anenge asingade kuti life yako inge ichifamba zvakanaka, usambofa wakaenda kwaari unotukana naye. Iwewe kana uri munhu anonamata, chingonamata uri mumba mako. Kana uri munhu anofamba achibetserwa, famba uchibetserwa, asi usaenda uchinonetsana nemunhu, nekuti iye anenge atori nesimba ende anozotoshandisa izvozvo kuti ange achitokuomesera. Ndakazoitirwawo go back to sender nevamwe madzibaba avo vanogara kusosha nguve, ndinoda kuvatenda. Saka back to sender yatakaita, takanotora mudhorofia tikaenda tikanomusiya kumakuva. Ipapo ndo pandakaona kuti upenyu hwangu hwakazototanga kutoshanduka, nekuti madzibaba ivavo vakati kusiya kwatainge taita mudhorofia kumakuva, hanzi hama yangu uyo ainge achindigadzira kuti zvinhu zvangu zvisafa zvakafamba zvakanaka. Ainge oti pose paainge achimuka achida kuuya kuzondikanganisa kuhope, aibva achizotanga kuvaviwa paanenge amuka ari kumakuva, because hanzi uroyi hwake iye anobudirwa ari kumakuva, anotofamba oenda kumakuva usiku, then shavi robva rachizomugara rekuroya, obva achizotanga kuita mabasa ake. Saka aibva atanga kuvaviwa nemudhorofia uyo watakanosiya kumakuva paanenge achizvipunzira pasi, paanotanga kubatwa neshavi racho rekuroya achizvizadza mavhu kuti ange achiwana simba, ndipo paaibva achizotanga kuvaviwa nemudhorofia obvako achitiza. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Handifi futi ndakazvipama zvekuti kana ndikaudzwa kuti ningi ndiye ari kukonzeresa kuti upenyu hwako hunge huchioma, ndobva ndaenda ndobva ndanonetsana nemunhu iyeye, because kune dzimwe hondo dzisingapedzwi panyama, asi ihondo dzinofanira kuti dzinge dzichipedzwa pamweya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kune dzimwe hondo dzisingafaniri kuti dzinge dzichipedzwa panyama, asi ihondo idzo dzinopedzwa pamweya. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Izvi zvakatanga kuitika pandainge ndichiri first year kuuniversity. Ndaiti zviya kana ndikatanga kuverenga usiku ndainzwa kuti mumba munenge mapinda shiri inenge ichitobhururuka, but shiri iyoyo ndaisaiona, ndaitonzwa mapapiro ayo achitorera kuti pa but ndisingaoni shiri. Mukukura kwangu mukomanashi ndakazotanga kuva munhu ainge achinamata, ndikatanga kuenda kune imwe church yandisingakwanisi kutaura angu nezita nekuti inozoita sekunge imarketing, but iPentecostal church. Ndakadzidziswa kunamata, kutsanya, uye zvekare ndaigara ndichibetserwa nevamwe elder vekuchechi kwedu. Ndipo pazvakabva zvachizombomira ndakazosvika pakugraduate, but vainge vasingatodi kuti ndinge ndichitopedza zvidzidzo zvangu. Ndakazowana basa ndikauya kunoku kuJoni. Guess what happened mukomanashi? Ndauya kunoku bamukuru vakaenda pamba pedu vakabva vachizotuka baba vangu vanova vari munin'ina wavo. Chavakavatukira hakuna anoziva. Ndakangoramba ndichinamata ndichinyengetera. Saka zvakazotanga kuitika, ndaiti kana ndikapfugama pasi ndainzwa kutya. Dzimwe nguva ndaitoregedza kutonamata ndichinzwa kuti mumba munenge muine munhu anenge arimo. Bamukuru vangu ndinovarota, dzimwe nguva ndinovatiza kuhope, dzimwe nguva vanondihwina votorara neni. Ende pose pandaiti kana ndiine pamuviri ndisati ndazobetserwa mwana wangu mukomana, ndaiti ndiine nhumbu, kana ndikangovarota then nhumbu iyoyo inobva yatobva.
asi baba vangu manje ndiro dambudziko. Tainge takaudzwa kuti tinofanira kutombobva muvillage totsvaka kumwe kwatinovakira, but baba vangu vanoramba, vanoti ina handingamboendi kunogara kunovakira kure nemakuva evabereki vangu. Saka takangogarirawo makuva iwawo. Saka vakatomboudzwa nevamwe pastor vekuchechi vakavati makuva iwawo amuri kuti muri kuda kugarira muchazopedzisira mava makuva imimi. Kana pari sepamba pabanguru makuva aripo akawanda, kuda pane makuva about 11 or 12 awa makuva evana vavo, because vainge vaine vana vakawanda, vainge vaine vakadzi vatatu, iko zvino zvangosara nemukadzi umwe chete, vamwe vakapera kufa. Saka pane makuva ana mai guru evana nemakuva evazukuru. Zvinoitika mufamily mavo, vana vavo vavakazvara. Vakomana vanoti kana vakatanga nekuzvara mwana komana anofa mwana iyeye asati akwanisa gore. Kana ari mwanasikana anofa within 3 months. Asi kana mwanasikana akatanga nekuzvara mwana komana anorarama. Uye zvekare kana kuri kunzi unenge uri mwana komana ukatanga nekuzvara mwanasikana anorarama. Saka vice versa ndo zviri kuitikawo kwedu, but baba tinotoshaya kutoziva kuti tovaonesa sei kuti hama yavo yavanoti vanoda kudaro ndiye munhu akatoshata manje. But baba vangu vanoti ina handina kwandinoenda, kana muchida kunovaka samwe endai henyu naamai venyu, inini ndisiyei panapa nekuti ndo pandakasiyiwa nababa vangu. Handizivi kuti vedare renyu vangandipawo mazano api ekuti ndige ndichitaura nababa vangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi baba vanoti pano ndakagarira makuva evabereki vangu, even though kumwe kwatova neheroes eka hanzi kune makuva akawanda, almost 12, hanzi 12 kana kuti 11 makuva ariko. Hanzi but baba vari kuramba kuti tinge tichitama. Kana manga murimi maizvifambisa sei? Maitama muri mega here musiya baba? What would you do? Kana kuti munongoramba makagara muchingonamata? Tell me what you think in the comment section.